Udedera. Kosisi. Udedera nditi. Iwe ukanduraya. Iwe udedera nditi. Ini. Udedera. Vana sekuru matare yanyu manje ndakutozomamisa muno mamu itwe izvozvo amuriwe muno. Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Baridani kubanja. Magadi wazukuru. Kudana majoko. Kwakadi kwa mavao. Sabeno mrema dano babarona. Ukama wenyu makamira sei? Sisi na budi. Budi na sisi. Oda? Tangazi nyanja. Oh, anzavi na anzavi. Chabwino. Kotangaranya kwatama wanangono tele nyamba jona umanga mnyendo. Anzi usaturike makumbo mzukuru mkumana. Tangana kwatama unyabezi mwe wanangono tele. Anzi inda kudzidza kufamba kunganga muri wana wadiki kudai. Pane zvinenge zvichititambuza sekuru ndosaka mchitona chingofamba. Ndikayangana soja yangu rikunduza ati mazorowera kunyabezi ndokwa mukhara ngati pamvuto. Hanzi ndakatarisa zvakare sekuru ari kutozviona pagirazi rawo kuti imimi vazukuru makajaira kunganga munotandarira kunganga zvakanyanya munotambira kunganga kuita ngati pamvuto. Hanzi kuita unge nzvimbo yekugara apo Pantunzi. kuita unge pamumvuri ipo kuri kunganga. Aiwa sekuru. Mumpitera nyabezi. Hamuende kunganga ine. Tienze. Mwese pari arapira nyabeza. Saka mukutaura kuti kugara kwamakaita hapana akamboendawo kunganga apa kugara kwamakaita hapana akamboendawo kusvikawo panoitwa zvekushandirwa neng'anga. Okay, sisi so. Iwe ramukoto ndodi yangu ungoika patsogoro kwa. Alright sekuru. Azamba parangana saka utana kutokanana pa wodo. Zvanzi tichatora tsvimbo yasekuru tese pamberi pawo. Tisataendera mberi vatange kutaura nyaya dzavo zvakanaka vachitaurana sekuru achinzwanana. Uona iyo Robert. Hanzi kuona zviri kwapa muzukuru Robert. Sekuru. Awanda. Vazukuru vangu ava. Ndikayangana abale wao walipo asiwankhamba. Hanzi ndakavatarisa vazukuru vangu ava. Ihanzvadzi nehanzvadzi ndakatarisa zvakare vabereki vavo vachembera zvakanyanya. Vari vana vevanhu vamwe chete. Ndizori? Hazvisizvo. Apa. Uona huyu anapita nyabezi yake, huyu anapita nyabezi yake, huyu nyabezi yake anapita dafa, huyu nyabezi yake anapita dafa. Huyu panapita liko kuuza huyu panapita liko kuuza. Saka zvino manje nekuchembera kwaita vabereki vazukuru vangu ava mukomana nemusikana uyu. Mukomana akaenda kunganga kwakewo akanoitawo zvaakanoitawo ikoko achiitirawo mhuri yake. Musikana akaenda kunganga kwakewo achinoitawo zvaakanoita achiitirawo mhuri yake. Ndosaka muri kunzwa vese vakutaura kuti handina kunganga kwatakaenda asi nyaya yekuti vakaenda kwake pari zvino izvi hapana akaudza mumwe kuti ndakamboenda kwakati. Rimunzeze. Iwe Edmo. Edmo ndiko. Ndiana munzi Edmo wapi? Ndine sekuru. Uripita kwachokoto kurushinga chodokocho. Hanzi hauna kuenda kung'anga inonzi chiyokoto yekurushinga here nhaye Edmo? Ndakaendako sekuru. Nyamara. Chimira wakadaro. Iyo Magi. Margaret.
Sekuru. Uripita kunyambezi Mozambique kunyambezi arafaini madhaya. Hanzi yo Margaret hauna kufamba rwendo here rwekuenda kuMozambique wakaenda kune imwe ng'anga yainzi Madhaya. Uyakaponda na akasikana. Uyi ng'anga iyoyo inonzi Madhaya iyoyo zvakare yakazourayiwa nemwe vana vayo vasikana nenhau dzeuroyi. Akaenda sekuru. Nyadzi kunda rufu. Hanzi zvakadaro vazukuru, nyadzi dzinokunda rufu. Mawanda adagwa mudenga sona kunyara so pu. Hanzi munoziva chinonzi chimavanda Kana chitsamba. kana kuti chitsamba, chimwe chimhuka so chine zvimakumbo chakadonha mudenga, chiri mudenga denga chakadonha nekuda kwekunyara, Tikafunza mona ndaonewa. nekuda kwekuti chaifungidzira kuti zvimwe ndaonewa. Yechi kuonewa. Icho hachina kuonekwa, ndo chatanga kungonyara Pasi pu. kusvika pakudonha pasi zvine mutsindo kuti pu. Kudika vana kubuda zvacho mani. Ya vana vaitobuda nekutotanga kutotiza vachitoenda kwavari kuenda, asi amai avhundukawo kuti ndiri kuonekwa nekunyara. Umbafara. Uri kunzwa here nhaye muzukuru wangu? So, ndani rabe nofuna kucheza. Saka iye zvinezvi nauya ndoda kuti nditaure nemi vazukuru vangu. Kani urapita kunyambezi, urapita kwake, urapita kwake. Nhau dzamakanga muchipindira kung'anga, uyu achienda kwake uyu achienda kwake. Ndarewa ngani nankani ya ndodo, ipapo mchapatopanana. Ndataura futi zvakare ndakati muzukuru wangu ndiisire tsvimbo apo pamberi pevazukuru avo, zvichireva kuti tsvimbo yangu yandiri kuisapo vazukuru ivava vachaparangana vachanetsana ipapa nekufamba kwenguva. Mukumbafara. Muri kunzwa mashoko yandiri kutaurirai? Omusekuru. Yeah. Uyo Edmond. Uyu anonzi Edmond. Nkani adapitira kunyambezi. Nhau hombe yakaendera kung'anga Masiku adakwatira. mumazuva akaroora iye muzukuru wangu Edmond. Adawezodi kuita kubiri ufuna kupita kunyambezi. Akakura achinzwa kuti kuita mari kuenda kung'anga haana kumbobvanzwa kuti kuita mari zvinoda kutoshanda. Akanzwa kuti kuenda kung'anga ukanoromba unoita mari. Adapita kwa Chiyokoto achina mtima. Akaenda kung'anga yaigara kurushinga yainzi Chiyokoto, asi ng'anga iyoiye zvinezvi yakafa. Akaenda Chiyokoto achiri mupenyu. Apita kule ndokuzwa kuti wewe ufuna kuita kubiri. Hanzi aenda kweng'anga iyoyo akabvunzwa kuti muzukuru wangu ndaona nhau yawafambira inhau yemari, unoda kuita mari kai? Uyo akadinde. Edmond okudayira kuti zvishuwa tete guru ndoda kuita mari. Kuzwa kuti wewe Ndobva audzwa zvakare kuti iwewe Edmond ukapita uyo akarina tangaraka ng'ombe. Zvakare iye Edmond anga ine danga rake rezvipfuyo zvemombe. Anga ine mombe. Ng'ombe zawanda dzangana basi zviri basi. Mombe dzake dzanzisingawandi. Mombe idzodzo, mombe dzakainadzo danga iroro, mombe idzodzo dzaingoramba dziri 2. Adawuzwa wewe kuti tenga ngodzi wanzadzi yako. Akaudzwa kung'anga iyoyo kuti enda unotora weti yehanzvadzi yako, Ubwere naye. ouya neweti yehanzvadzi yako. Na mnyowa mudanga. Wauya neweti yehanzvadzi yako, otora zvakare ndove dziri mudanga memombe dzako idzodzo, Umanisa na ngodzi. osanganisa neweti ouya nayo. Ubwera naye. Ouya nazvo zvakadaro. Uyu ubwera kutenga ngodzi wanzadzi yake. Uyu Edmond ndobva aita ndobva afamba zveshuwa kuenda kune hanzvadzi yake, ndobva atora weti yehanzvadzi yake iyaya. Iwe kotenga ngodzi wake? Unotora weti yehanzvadzi yako here naye Edmond? Ndakatora sekuru. Iwe nyamara nawe kuizuka nyamara. Aiwa, iwewe chibomira. Nyarara ndichatupanana. handiti ndakuudzai kuti muchatukana, ndichataura nhau dzake uyu dzake. Uyu abwerera na ngodzi kunyambezi. Uyu adzoka neweti nendove dzedze kung'anga, Ndobva yakonzewa. ndobva yagadzira ng'anga iyaya. Iwe Magi mamuna kumwana lini? Magi uyu anonzi Magi hanzvadzi Edmond, musha ndobva watanga kunedza. Kana mwana ndikareva kuti mwana aripo kana kuita mwana zvinchita. Hanzi ipapa kana ndakataura kuti muupenyu hwake haasati aita mwana, ndiri kukunyeperera here muzukuru? Aimboita kani patupa kata 2 months pachoka 2 months pachoka. Apa so adapatirwa nchinchino. Apa ndikayangana patupa arigonanga ana 2 months kana 3 months. Hanzi zvakare kusabata mwana zvive kuti haiita nhumbu, aitoita nhumbu yoita 2 months or 3 months yobva yabva, oita nhumbu 2 months or 3 months yobva yabva. Izvozvo zvaita kuti arambwe nevarume, asi nhasi uno ani murume wainaye, murume wainaye patori nenhumbu yainayo izvezvi inogona kuita 3 months. Uyo nyambezi adamuza kuti mudanga kupita rine muntu mkazi. Kung'anga uyu akaudzwa kuti kumudanga hamupindwe nemunhu wechikadzi, hanzvadzi. Edmond
eti mowana kudzwa mashoko iwayo here ekuti mudanga mawatora ndoye amufani zopindwa nemunhu wechikadzi weukama ndakaudziwa sekuru zvakanaka mira wakadaro unzwe uyu magi manje magi zvino magi akatini nanyanya ndikumbondoroza vana kutsveka muyu kusoveka ndichitetani zvino magi anetawo nekuti ari kubata nhumbu dzichibva kuita nhumbu 2 months 3 months zvakazomurwadza kuti nhumbu ndiri kutobata asi dziri kuzobva saka musha wacho chamira sei akana mbudzi 3 angaine mbudzi 3 vagurisa zviri ndobva atengesa mbudzi dzake 2 pambudzi 3 dzaizi kuna mai msikana mbudzi wakatengesa ingani nhaye magi watengesa dzese 3 hanzi wakatengesa dziri dzese 3 futi watengesa dziviri ndikuona hanzi wangaine mbudzi 3 ukatengesa 2 ukasara naimosi wakasara ne1 uyu kuti ine kashi ine ndifuna ende kupinda nyambedza muno mfumbi ndifuna kuzhura ng'ambo ndipete kuMozambique uyo cha ari Mozambique mati zvino nekuneta nekuramba nhumbu dzichibva achididi akazosvika pakubatikana kusvika pakutengesa mbudzi dzake 2 pambudzi 3 dziya ndobva aronga rwendo rwekuenda kuMozambique achinofambira kuti abatsirwewo nana sekuru ekuru kuMozambique kuti akwanise kubatawo nhumbu arambofika kona ng'anga kana nadzamani mozi zvadareva papa ari ekupita mudi kwino zvino aenda kuMozambique ikoko ari munzira akatanga kuenda kung'anga yekutanga ng'anga yekutanga yakaenda yanga iri ng'anga yechikadzi yanga ine zamu rimwe chete ndikunyebere naimati zvadareva papa ari kufanana asi zvakataurwa neng'anga yanga ine zamu rimwe chete hauna kupindirana nazvo kaizvo ndamuzazi abereki vako ndovakuroza yakakuudza kuti vabereki vako ndovari kukurayira vari kuita kuti nhumbu dzipote dzichibva asi kare kare uyo anopinda profita kuno akabvangani apa aifuna kombiyari kuti zvisachoka kunao kuzvikuringana asi kumashure ikoko asati aenda kung'anga iye yechikadzi yezamu rimwe chete akambofamba kuvanhu vanobatsira asi vanhu ava vari vechechi maprofita vachimuudza hanzvadzi yacho vakamuudza zvehanzvadzi yake ukauzwa pai saka uku kung'anga kwaenda kwezamu rimwe chete Mozambique kuye abva audzwa baba vake aita konfizawo manje akabva aita confusion kuti zvikutaurwa neng'anga yechikadzi nezvakataurwa kwekwe kwandakamboenda kumuprofita uya ndakataurwa nezvahanzvadzi yangu apa ndikutaura nezvababa akaita confusion achingochoka pai akuda kubwerera kuno Zimbabwe ndibvauzonzi ai ime ndabva nemuchokadzi vamufuna nyepezi apa dzuru pana madhayo apa zvanzi achingobva kung'anga iyeye angatorawo mwoyo kuti zvataura ng'anga iyi nezvandakataura nemuprofita uya zvisikuenderana hazvina ndidzokere kumba ari munzira kubva ikoko kung'anga iyeye akudzoka kunoku ndobva asanganawo nevamwe vanhu kuti iwe takanzwa kuti muri wekuZimbabwe makauya apa mamuchibatsirwa apa vanobatsira zveshuwa asi kune imwe ng'anga inobatsira kudarika inonzi madhayo yechirume iri apa ndobva akona rwendo rwake rwokuya kuno kuZimbabwe ndobva akona kuenda kwamadhayo kuya achingofika aribe kuzwa zvinyenje hanzi achisvika kung'anga iyaya ndo haana kukurukurirwa zvinhu zvakawanda akaudza kuti yongani yako ifuna go back center hanzi akangoudzwa kuti nhau yako iyoyo tisingade kupedza nguva inofanira kuitwa go back to center uyo akati ndozvandikufuna iye ndobva ati ndizvo chezvo zvandandanyanya kufambira nekuti ndaneta uyo adaudzwa kuti iwe ndoko kuZimbabwe ime muri kuberekwa muri vaviri hanzi vazukuru vangu ndiri kuona zvakare hamuzi makaberekwa muri 2 here takaberekwa shwa 3 zvakanaka ndobvaudza kuti iwe una rabazhwa udaberekwa nayo udabariwa nayo ya ndoko ukauze mwana wake mtsikana kuti iwe ndoko mbara umo utenge mundove ukatenga mundove kwenda nawo kuno wewe unobva mtsikana bapita wewe mwana wake mtsikana apita chikoro angana kinza anozi apita mbara atenga ndoo yeye ukatufuna manyowa iyo kupasa manyowa aye anango ese kurasa kutenga mang'ono kupita nawo bongo nyabezi kule uya kukonza uyu mangwara angadapasiwa aisaneko itakapara wale zvino zvakadaro musikana uyu paakafamba achienda aenda kung'anga iyeye akamuudza zvakamugutsa akaronga rwendo rwake ndokuya kuno kuZimbabwe nemushonga yake iyeye anga audzwa akaudzwa kuti uri kufanira kutora ndove mudanga iye haana kuda kutora ari iye ndove mudanga muya
ndobva atuma mwana wehanzvadzi yake anova mwana waEdmo. Atatoziva kuti ndo ukatuma mwana wake hanzi akatoudzwa neng'anga iyoyo kuti enda usanotora uriyo, enda unotuma mwana wake musikana. Ndizvo sekuru. ukaenda musikana apita chikoro hanzi hauna mwana musikana here akati siyaenda kuchikoro naye Edmo? Shwadi musikana yakatisiya akatorowa nemhengo. dikira hanzi ndimirira hangu saniendere mberi, ndoda kuti ndikuudzei dare renyu kuti chii chakaitika. uyu averana mndowe kuMozambique. uyu abva adzokera nendove yekuMozambique, ndopanokonzerwa go back center. ndobva anogadzirwa go back to sender pandove iyayi. mwana wekusikana ndobva agwa. mwana waEdmo musikana ndobva adona. uyu ndobvakwetera kunyabeziva kuti go back center yamuda nokonzera idapata ntchito. uyu musikana Magi uyu ndobva adzokera zvakare kun'anga iye kuti zveshuwa sekuru madhayo munogona chaizvo chaizvo go back to sender ye pane zvandiratidza yakashanda. kuna mwana wanzadzi yangu adafisei. kune mwana wehanzvadzi yangu musikana akafa. apa chinchino apa tozvimidozha apa manje makore ari padhuze panapa muna 2022 muna 2022 apa ndikareva kuti uyu rapasho aripe mukazi sopanapa zvinhu zvindakwana. zvanzi ndakataura kuti muzukuru wangu yo mukomana yo kuti une mukadzi here paugera. inini nhasi kuti inini zvikundirambira ndikuyangana pa vantu vese adamenyiwa ikani yamazi apa ndikuona apa kudimba kudafirisere vantu vatatu ate mukazi wako na wana wawiri aitwa devotion ndiani. hanzi ndiri ipapo ndoda kukutaurirai nhau yechikamu chamu chiri kuitika, musiri kuzivana, musiri kubudidana pachena. nhau iri kuitika mukuitika rufu rwakatevedzana munguva yemvura, vanhu ivavo vachirwa nemheni. pane marufu akaitika matatu kumunda, pane mumwe munhu akafa ainzi devotion. ainzi devotion ndiani? Mwana wangu. aripe mfuriku aripe menya moja na mkazi wako. haana kurohwa nemheni here pamwe chete namai vake anova mukadzi wako iyoyo. Vakarohwa pamwe chete. uyu ndiye adakonza gobekisenda apa ndatanga ari kuchaparangana. iwo adakonza kuti arege kubereka, uyu adakonza gobekisenda ndi adabaya gobekisenda yake ndidabaya mwana wotsikana na wawiri wese ndadabaya. zvanzi nasekuru zvino nhau yenyu ndosaka ndataura kuti ipapo muchapanyara ende muchapanongedzana nekuda kwekuti maingohwandirana. iwo mukomana wakagadzirwa go back to sender nehanzvadzi yako nekuda kweweti yake yawakanoshandisa iyaiya, nekuda kwekurwadziwa kwenhumbu dzaibuda dziyadziya. vana vako vakafa vaedevotion nemukadzi wako nemusikana uyu. igo back to sender yakaitwa naMagi mushure mekunge afambawo kun'anga. iwe nawe ndiwe udakatira gobekisenda. hauna go back to sender yakagadzira here Magi? ndakagadzira iye ndiyakatanga saka ndakamudzorera. Saka washoshomuridza. Ndikutsvaga umwe munhu. ndiwe wakatanga saka ndakakudzorera. ndiwe wakatanga saka ndakakudzorera. waida kuti inini ndigare ndisinawo mwana kusvika saizi zino ndisina mwana, inini ndinofara nazvo. ndiwe wakatanga. Aiwa. ndakatodzorera ndiwe. Saka ndazi ndomugariro wako. ndiwo mugariro wacho. waida kuti inini ndiite sei? iyo vai Edmo. iwewe ndowakatanga saka inini ndakazviita. Sina kana mukadzi kana vana vese. inini Kuda kwakweyo. ininiwo inini kusvika usaizi yangu inoitese takafanana. una mwana inini handina mwana. apa kuya kuno uyo rapashi ndi atoti tiende kwakamba kwatakushandiriwa aripokuudzana pamwe kuti indaenda kwamudatakwanga aripokuudzana muroti. zvanzi zvino Robert ndichikutaurira futi kuuya kwavaita kunoku uyu mukomana ndiye ari kurwadziwa nemafiro ari kuita vanhu kumba mumba imba yake. ndobva anzwawo kuti kuna vanonzi asekuru tazvo vari kubatsira. saka matambudziko ako akadaiso sekuti asvanogona kukubatsira. ndobva audzawo hanzvadzi yake futi zvakare, asi vadzokorodza futi zvakaita pakutanga zvokuti anofamba siri kutaura kuti ndikufambira nhau dzakati havaudzane, asi vakaberekwa nevanhu vamwe chete. ndihanzvadzi nehanzvadzi pana anga asingatoziviwo hanzvadzi yake musikana kuti kwatiri kuenda kune nyaya dzii. aichemati shira ndiani? ainzi Shira ndiani? Mwana wangu. ndiye mumwe wevakarwa nemheni.
Ngalankalela iba. Iyo waimba gani ndakuzana hapa chaparangana iyo kai. Akuzana iwe ndo tanga. Hanzi apa tsitsira ngati mabhuru manje. Hanzi zvazvanakira ndezvekuti hasha dzingauye asi zvakangooma kuti uyo ari kunzwa kuti wakauraya mwana wake, uyo ari kunzwa kuti nhumbu dzaimba dzende uyo. Apare zvinozwa kana mukadzi andichisina. Iya, wakatanga ndiwe. Saka ndakudzorera. Ini ndinongochida kuti ndigare ndisina mwana manje. Iwe woita mhuri dzako. Akachembera kapa chabereka wakati zvose. Handitasaone musikana anotonzwa tsitsi kuti izvi zvatochembera saka uchazoita vangani vana kutero. Saka inini mhuri dzangu dzese dzanga ndinadzo dzese ndangosarawo so ndisina. Unogara usina wakatanga ndiwe. Unogona kusarudaro andazi. Andi kusadaro iwe ndo wakatanga inini. Aiwa. Saka waida kuti ndigare ndisina mwana manje. Basa rokujana ndongira basa irori. Saka ini ndindaifana kugara ndisina mwana. Saka zvako kufadza manje noda kuti vana vangu tese katafanana. Tese tafanana. Hapana munhu anorwadziwa. Tese tafanana. Tese tafanana. Pindura Edmond. Handi iwewe ndiwe wakatanga. Akatanga. Urate wewe dada mara ukatore weight yake ya maji. Hanzi yoona kana iwe Edmond mzukuru wangu. Iwo ngoda kuita mari ndiwo ngoda kuita mari. Saka pamari yaida kuita ko waizotorere weight hanzvadzi yako. Uchiziya kuti pamuviri pari kubva ndiwe. Waona kuti ndo zviri kuitika. Wakati kuti zvanyanya regai ndisunungura hanzvadzi. Ipapo manje yaikuti ini ndanga ndisingatombopiwa kwatika kuita mushonga uka ndisingatomboziva kuti ndokwa zvichazotosvika kupi ikoko. Saka pano ndakutoshauzira kunoko masekuru akutoti apo ndeitotsvaga kuti mhuri dzangu dzikuparara nei. Ndotosvika kunoko ndikutonzwa kuna sekuru akutonditi zvikukonzereswa nehanzvadzi yako Magi. Yakuita zvipi izvozvo? Iwewe usati sekuru wasati vakupatsa namudzo. Wati iwewe hauna kubvira waenda kun'anga. Sekuru vakubvunze, makabhenda yekun'anga ere? Ukati iwewe ukati handina. Saka kuti waitoziva kuti zviri kuitika pana Magi ndiwe. Warambirei kuti hauna kubvira waenda kun'anga. Aiwa hapo chokwadi ndachinzwa shwa kuna sekuru izvi zvese zvaitika kuna Magi. Aiwa hapo sekuru ndini shwa ndakaikonzeresa. Saka Magi chitaurawo zvako. Watiwo mira Edmond Magi. Sekuru achikubvunza watiwo hauna kubvira waenda kun'anga. Chikonzero. Chikonzero inini. Chikonzero chandakaitira izvi. Inini ndakaenda kun'anga ndichinzwa hangu bata. Ndinge ndisina kumbobudirana pachena nehanzvadzi yangu kuti tinyatse kuzivana kuti zvakaitika. Zvinabo yangana udauraisa Simbisai mwana wari Simbisai ndamukadzi wako. Hanzi chitasaonewo Magi. Wakauraisa uyo murume wakauraisa mukadzi wako Simbisai. Ndiani Simbisai? Mukadzi wangu. Hanzi ona wakauraisa mwana wevana. Nekuda kweweti hanzvadzi yako ndiyo yakonzeresa zvese izvi. Weti. Saka Magi pamakaenda pamakadzokera kuMozambique makaenda nendove chete hamuna kuenda neweti. Ubona Magi akapinda nandove basi yamudanga wozi yarakasira mudanga. Hanzi uyo akatongoenda nendove ndove asina kutora ega kuti akatuma mwana wehanzvadzi yake mudanga. Uyo ndarapinda nawe ndikunyambedzwa madhayo ukachokoto murume. Uyu hanzvadzi ndakaenda neweti hanzvadzi yake kun'anga uko weti nendove kwachiokoto kurushinga uko. Wakaitora sei naye weti ya Magi? Wamutaimira sei? Pakabva muchinja usi ndokandakangopinda unobvendera sezvo ndatora pishumanani uratora sezvishomanani. Hanzi wakatora chirudzi tushoma ito tauri kuti tushoma wakatutora chirudzi. ndotora kamuri Wakudedera pachina. Kudedera? Kosisi. Kudedera nditi. Iwe Kudedera nditi. Nini?
Ukudedera. Aye muno muno. Vana sekuru matare yani manje ndakutozomamisa muno mwamuitwe izvozvo amuriwe muno. Munokwadzana mumatare masekuru saka hamubatsirike manje makadai so. Hamubatsirike makadai so wazuka. Vakatosvika pakuuraya. Aiwa ngavanongwira kunze. Avatsire ndodo pakati. Ana musajambi chimbo iyi. Musajambi chimbo. Kaya ndeiwo. Apa zvikapera pamufamba rodi botsi dzadasi. Mape. Hanzi zvino mauya pamwe chete muri kubatana so mauya pamwe chete maudzana bhodhi sisi ngatifambe saka pamuri kudzokera muchafamba sei manje zvamatanga urwisana Saka Edmo wati handei kwatasu ndinobatsirwa nekuti ndine dambudziko rekufa kwemhuri yangu kusina tsananguro. Saka Magi wamuti tiri kuenda kupi? Magi sasisi namunzi kuti handi ndotikurekedza. Umbonzwa dare rako. Uye ngasingazivi kuti range ndikavhunduka kuti aratandira kwatanzva dzake mushonga ndovanga singazivi. hanzi uyo haitozivawo kuti mushonga yakanhingirina iye yakabata iye neweti ndiri kukonzesa matambudziko kuna kuhanzvadzi yake saka haizvizi nekwaari iye saka haizviziva kuti nhau idzodzo ndodzichatumbuka muno. Ife kanda kuti atiyambira kwazvikayambira kasi. Hanzi saka sisi kana takutaura matambudziko enyu azukuru hatitangiri pamatambudziko iwayo tinotaura matangiro akaita matambudziko iwayo. Uye akurwambama uye akazokurwa chibhakera ukadzorera chibhakera asi kwese kurwana. Hanzi hazvinei kuti uyu warova muwako mbama uyu ndobva kudzorerawo nechibhakera Zvatangira papi. asi zvatangira papi wo ungazoti ini ndakurova mbama kuiwa wazondorera nechibhakera kwese kungori kuro. Chabwino. Zvakanaka. Ingani tufuna uzati zakupasa ndodo na rapachi upinde mdanga mako ukakumbe ukatenge mpeni idatsanduka ikamparwari ukwenda nango pano ndikachosi ndokumana pabzindu basa. Zvanzi zvino vazukuru vangu zvanoda kuti ndikutaurirei kana muchikwanisa ndinokwanisa kukupai tsvimbo yangu nemuzukuru wangu monanga kumba kwako iwewe netsvimbo iyoyo nemuzukuru wangu ndine ndove yandikuda kuti iuye panapa ichanongedzwa netsvimbo iyoyo ndove iyoyo ndozokuratidza mheni yakachinja pamushonga wako iyoyo iri mudanga mako. Saka mombe dzakazowanda Dzakapera. asi dzakambowanda. Dzakambowanda. Magi wakabva pamiri pangani kana uchiri kurangarira? Pa3. Pa3. Imombe dzakasvika ngani? Makuzaita svika kuma40. Ma40. Hapo sana ndo ega. Uchiona muzukuru izvezvo wasara nendovegega. Ndovegega ndiyo ndasara nayo seko. Vana hausisina? Vana handisisina, mukadzi handisisina. Nekuda kweweti nendoda. Saweti yakakariba yakachena makaweti yake. Kopese ndaidaipa yaudapururuka nayo. Ava mngasara unotona rakuya kuno ndo ngasara kufa zvozvo. Hanzi une laki kutosvika kwawaita Edmo wakangona kufamba wanga wasara kurohwa ndiwe. Kuna yako mvura yafuna kutoparana. Mvura isizini yemvura yatanga iyi yaifanira kupera usina kufa yaifanira kupera warohwa nemheni. Ya chabuni. Kama choka pana nzao za zokuchita. Ya endai panze ndozokudzai zvekuita ipapo kuti mufanira kuita sei. Muzafamba nani? Kuti muchafamba sei muchasimuka nguva iyo kana kuti rini endai panze ndichava chikutaurirai ipapo. Saka panze vanogona kukurwa. Aya, apa patopera tsvimbo yanoganwa. Tatati vapedze. Hapana,
Come on.
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.